Makadi muri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri. Kana kari kutanga kusvika pano, ibva ngo subscribe, kulike nekukomenta wobva washare. Ini zita rangu ndinonzi Spana ZW. Ndadzoka zvekare nenyaya dziri kupisa dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndakakubatirai inyaya yaProfeti Walter Magaya avo vakasungwa nezuro Saturday vachipomerwa nyaya yekuita rape nedzimwewo dzakasiyana siyana. Prọfeti Walter Magaya vanonzi vari kuita fraud yekutengesera vanhu zvinhu zvavasingazovapi kana kuvimbisa madzimai zvinhu zvakasiyana siyana, asi panguva vanenge vachida kuzovapa vozovarepa, nevamwe vavanenge vachidanana navo votadza kuita zvavanenge vavimbisana yozopedzisira yakunzi rape. Zvinhu izvi zvakatanga kudhara zvichiitika, asi zvaita sekuti zvaisaenda kumberi, pamwe nenyaya yekuti Prọfeti Walter Magaya munhu ane mari aenda achinodhisa kumakoti nei kuti nyaya idzi dzipere. Asi nezuro vakadzi ava hatizive kuti chii chakaitika pavari kuti vazoramba vachifambira nyaya idzi nekudzisimudzira kuti dziende kumusoro, zvakazokonzera kuti Prọfeti Walter Magaya vasungwe. Pane mavhidhiyo evakadzi ava, mumwe akarepwa wacho achitaura. Ndichakuisirai vhidhiyo rake mozvionera mega, nerimwewo vhidhiyo remukadzi akabirwa mari yake achinzi ari kutengeserwa stendi, akasainiswa mapepa akasainiswa, but stendi yacho haana kuipiwa. Neimwewo audio yakalika yaPrọfeti Walter vachitaurawo negirlfriend yavo anova asiri mukadzi wavo. Zvakaoma. Ameno kuti chinhu chakanaka here chiri kuitika kuvanhu vaMwari, kana kuti kwatova kuguma kwenyika kwave kuitika. Vanhu vaMwari tinenge tichitemba kuti ndimi vanhu vachadzora nyika, but ndimi maakutokonzeresa kuti nyika ishate wese. Kana maakuita zvekurepa muchibira vanhu mari uye muchiita chipfambi chinoonekwa nenyika chakashata chinosekesa nenyika. Aiwa, handidi kukupedzerai nguva, regai ndikusiyei muchiteerera mavhidhiyo nemaaudios handichakuisirai. Murambe muinesu pachikamu chinoteera tichizopai mamwe maupdates ezviri kuitika panyaya iyi. Much love. From today, any problem in I'll be there. Alright, Prophet. Come here, I don't know to end up. When I was after some minutes, I need to say how you're coming. And then I'm not sure where my bedroom, because my bedrooms are about 3, 1, 2, the near 3 no central. Unoudza vanhu kuti ndiri murume wenyu kaini? Prọfeti, handiti munouya kumba kwangu kana mwana wangu anokuziva ivo. Imimi makambosangana neni 3 tests 3 chete. Kanti yangotara pafoni pamukutaura. Prọfeti, ndine nhamba dzenyu 0780247537. Ndo nhamba dzangu idzi? Ndo dzandinotaura nadzo kwamuri, nedzimwe dzinopera na 535. Ndo nhamba dzangu? Ndidzo dziri 2. Ende ndinotombokusenderai futi muiri wangu. Prọfeti, mune nhamba dzangu, tinotaura nyaya. Motaura nani? Ndinotaura neni. Neni? There's nothing which is hard as a ministry. I'm telling you. I want you to see what I face every day in ministry. This is what I face every day in ministry. So, imimi makatoseta marriage date kaini? Prọfeti, nditori nelist yatakataura tiri vaviri tikatonyora pamwe. Makatoposta pa Facebook kaini? Prọfeti, ini ndakaposta pa Facebook. Makati saka satellite vakauya kumba, I think vakazviona, ndikavaudza kuti ichokwadi. Ndavaudza kuti ichokwadi, ndikati aiwa, imimi taurai naPrọfeti because haisi nyaya yangu naPrọfeti.
Prophet mukafonerwa na satellite leader wedu ndikati aiwa prophet kana vachita azvizo chokwadi ndakudelete zvinhu zvavo zvese. So imimi prophet mukadaira satellite leader wedu kuti haisi nyaya asi ngavauye kuno kuchechi na umanovhala. Saka ndauya naamai ava kuti tinzwe chokwadi kuti prophet mamuchindivhara here kana kuti ndapota please, ndiri kuzarirwa ndiri kuremerwa veduwe. Amusati mambondiona ndichiuya palive ndakadai. Ndiri munhu wekufara, mhuri yangu iri kutambura. I'm suffering. Inini ndakaisa mari yangu kuna Walter Magaya. Ndine proof, ndine maslip of payments. Magaya akandivimbisa kuti achandivakira imba. Iri kupi kweimba yacho naiwe Magaya? Dza 4 years izvezvi 4 years. 4 years. Ausati wandiratidza kana nepekuti ndinovakira imba yacho kana ground racho. Unoda kuti ndiite sei kwenyu? Unoda kuti ndiite sei kwenyu vetwe? Unoda kuti ndiite sei kwamunyare here kuda kubira vanhu ini? Munoda kupfuma nezvevarombo here naiwe Magaya? Aunzwi tsitsi wakaita sei kweiwewe? 15 good years ndiri muno muSouth Africa Magaya. 15 good years for you to come and rob my money. What can I call it? Is it fraud? What is it? Vedwe ndibatsirei vana veZimbabwe, ndibatsirei kani. Handina kana toilet ina, handina kana mbudzi, handina kana huku zvayo kumusha ini. How old am I guys? I'm almost 40. Ndine vana 6. Ndine vana 6. Inini ndine vana 6. Magaya ari kuramba nemari yangu, ndipe mari yangu kadi. Magaya ukaita patini uchikise urutadza kundipa 2,400 US yangu yandakabhadhara. Magaya ndoda mari yangu. Magaya ndoda mari yangu. Magaya, can someone take Magaya for me please? Ndoda mari yangu Magaya. Ndoda mari yangu Magaya. Ndoda mari yangu Magaya. Ndoda mari yangu Magaya. Kadi ndoda mari yangu. I'm tired. I'm tired guys, I'm tired. I'm tired. Kundiona ndichiuya panapa kuzochema maybe Magaya angadinzwa. Ndoda mari yangu Magaya. Unogara nemari yangu 4 years. Kana sango racho rokuti tichavakira imba ndepapi paukandiratidze Magaya iwewe. Ndaibhilivha kwauri. Nasi taenda kuchechi, the church was totally empty. It was unbelievable guys. Tafonerwa isusu kunzi tiri kuda kupaza chechi. Mapurisa auya. To my surprise ndikakunze kuti mapurisa ese anga ari kusaidi kwedu kuti zvinhu zvatakadai hazvisati zvamboonekwa kune vanhu vamunoti men of God. Kutora mari dzevarombo here? Kutora mari dzevarombo here Magaya? Wakati vanhu ngavaite maproject iwo uchavapa mari dzekuti every month unenge uchivapa mabenefit avo every month. Ari kupi mabenefit acho? On top of that unotaura kuti pamari dzatakabvisa for 4 years unoda kubata 20%. 20% for what Magaya? 20% for what? Magaya, unzwa utsitsi nemukadzi wako here? Une innocent wife. My Magaya, feel for me. My Magaya, feel for me. My Magaya, feel for me. My Magaya. Tendai Magaya, feel for me. Women of valor, feel for me. I worked for that church. I worked for that church money. Handisi kusvibisa zita raMagaya. Ndoda kuti Magaya andipe mari yangu. Ndoda kuti Magaya andipe mari yangu. Magaya andipe mari yangu ndivakire vana vangu ndichiri mupenyu Magaya. Ndoda kuvakira mhuri yangu ndichiri mupenyu kani Magaya. Ndikafa ini ndichitambura here Magaya uone mari yangu ini? Ndofa ndichitambura here Magaya uone mari yangu? What kind of a man of God is this one way? Maofisi ku-UK uko akavharwa vanhu, they don't know where to complain for their money. Ndati maofisi ku-UK akavharwa uko vanhu vaMwari. Nyika yese iri kuchemera mari yayo. I'm not the only one. I'm not the only one. People, come and share your testimony please. Come and share your testimony yemari dzenyu dzisiri kubuda kuna Magaya. Ndipe masilipi yangu, ndipe wallet yangu iyo.
Let me show you proof of purchase. Let me show you proof of purchase vanhu vaMwari. Ndatambura ini. Vanotiudza zveCovid ndiani asiri muCovid. Takabvira kudhara tichichemera mari dzedu way back before Covid. Magaya. Magaya ndoda mari yangu kani Magaya. Magaya ndoda mari yangu Magaya. My slip of purchase ari panapa Planet for Africa. I don't know about Planet for Africa. I didn't give my money to Planet of Africa. I know Magaya, you are under Planet of Africa. Magaya ndoda mari yangu. Magaya ndoda mari yangu. Aya maslipi ese kwa Magaya. Maslipi ese kwa Magaya. To become sweet, they want me to become nice. Even the love inside me, I feel because I love you. But they want me to push me. They want me to try to more like you're pestering me. I love you. You know the way I love you. Muna when he hardly calls her phone, muna text even pa WhatsApp because mungaya chidaka anokansa kutongo chinja line or chinja personal line zokuti anokansa mutaurani. But you know that they want my phone, and you know those phones are switched off for the reason which is that in my life I didn't get business. Sharafa business with family and offices. I'm always with mama. She cannot see me holding another phone. I wanted to talk to you, Mom. Free. Okay. But at least and the school cancer. Do you understand my life? Do you understand my life? You know, I don't know. I've been on 5 a.m. I've been on 5 a.m. I've been on in the next 15 minutes. I'm going to buy a phone. Okay. So imagine what the time I trick to the phone, could you send a message which Mama do on the phone? That would don't blame me. She won't go there when I message you, don't blame me. Let us talk this through. Why is she? But the book with wisdom, which why have I been blocked? Why have I someone sent me a message that Monday? Ask on the one I chat and it, but what I think that ask that you put him on in this ask. Could what it can ask a consequence and Gandhi provide because little crisis and check a married. Because the way you talk, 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 the way you talk. You talk as if it's your man, number one. You talk as if it's your right, number two. You talk as if I mean, around it so you could it's around me. Around it so we don't attract a person back to you, which pushes them away. Okay, listen to you. Let me teach you as a father. If you want to have a good relationships in the life, don't talk as if you are pushing someone. You push them away. Okay, so how come was and I tell you, if you brother laptop, you are not going to be a laptop. What's one? Laptop. You spoke nice, then I realized the need. Simple. And I'm going to come and take my laptop. I want to put in the laptop. Okay, noted. You have to use wisdom on talking to attract a favor from someone that loves you. Simple. Daddy. Yeah. That's so why. Yeah, no shand. There's no shand. There's squares. That's so why. Okay, I miss you too. That's so good. Going into code. Yes? That's so good. Going into code. I love you. I love you, Anne. I love you. I love you. Yeah? I love you. Don't know. So I love you, Anne. No, you don't know. It's all man. I want to know your food. I love you. Don't know. What's up with you? Cambodge. Cambodge. I'm not going to the But I want to be doing anything in the team. Let me go in the car and take a look at the builder. I'll see my profile. I have been done with Harry. I have delayed with Joker. I have one of your money. But all the same, I have the problem. I'll solve it. Okay, but now, most probably, you're not going to and when I've been doing family and my career, but no, what's open for myself for ladies and then from there down on my combination and off the tower and I say she's not even moving. Karoi. So from Karoi then I come back to office. According to my Guinea movement, maybe and take me to be by 5-4. From a 4-5 I'll send a message with Damara. Message.
and over delete and I delete on voice. My phone is this one is the most private line now. Okay. Yeah, mna agenda ndihamba ndichagira time ndakusuwayo. Nazo. Nazo swatch ikise